Taura tinzwe mwana. Mine amaiguru vanga vakarongedza kumba kwavo, vanetsana nemurume wavo. Varongedza kumba kwavo, musi wakarongedza ndakavabvunza ndakati, mai Ruvarashe muri kuenda kupi? Vakati ini ndiri kuenda kumba kwedu. Dai vari baba Lasiyo vamaigara navo semugariro watiri kuita, dai makaenda kudhara. Ndakabva ndasimuka ndakabva ndaenda. Amaiguru vangu vakaenda musi wa4 kumba kwamai vangu. Musi wa10 iri mandi ndopavakadzoka, ati ndayanotora chi mapushing tray yangu. Amaiguru vakapinda mumba vakatoona ndakatogara panze ndichangosvika kubva kubasa. Ndobva vapinda, bva vabudisa pushing tray yavo yekutanga, ndobva vaisa panze. Yenumber 2 ndobva vaisa panze, ndobva vamira, zvikanzi, "Ah, tete vanoita basa rekundinyeya." Ndakati, "Ah, ko Mira, muna mira. Totangira panyaya yekuti yamududze chakazvi mwana wangu chamukuzira inini kokenyekadi tikamira pautisi. Taura. Kuenderera mberi munotaura. Ndobva ndati, "Ah, ko imimi?" Aiwa, inzwa kai. Pawakatukwa pakazoti kutaura ipapa, padoda kuti pakutinisi vapindure chete. Pawakandituka iyo, wakanditi tsvaga chakajawana, ita basa rekuvhura musuri, ita basa rekundinyeya, ukuchinyeya uchitadza kutsvaga chakajawana wako. Hanzi chii? Anzi tsvaga chakajawana wako, uchiita basa rekuvhura musuri, uchiita basa rekunyeya, panzvimbo chekuti utsvage chakajawana. Chakajawana ndochandakauya kunotsvaga nekuti vana vangu akafa zvishuwa. Anokuitinisai pakuti ndakataura izvo ndiani kuona? Hanzvadzi yangu yanga iripo yakatogara. Alright, taura tinzwe, unochaunoziva here? Pamusoro wedare, shuwa zvakaitika sekudaro. Mudzimai wangu ndakamubvunza kuti isusu wakarongedza wakaenda mumba kwedu, wanzwa makuhwa, ndobva wainonodza amai wako. Amai vauya kunokumba, vauya vanzwa chinyaya iyi sezvo ndwainontaura, ndobva watsamwa nazvo. Wakauya shuwa panext door vachipopota, vachidzokera vachitaura mashoko iwayo. Shuwa inini ndakabvunza mudzimai wangu kuti ko amai kana vachitaura mashoko aya, inini newe tiri pakuda kuti tigadzirisane, zvinofamba sei? Zvakanzi amai vakatsamwa. Ndokubva abvunzwa neshamwari yangu yanga iripo kuti ko toti magadzirisana mapamwe chete murume nemukadzi, mwana akarwara kana kuti imimi marwara, murume wenyu haapo, atete vachazokwanisa here kuzoenda kuna hambuya kuti no, kunoku ndo zviriko, mwana warwara? Zvakanzi hazvina basa. Mbomira ndikubvunza, ava ndaambuya wako here pakata? Ichokwadi. Vakatuka here zvakutaura? Ya, ichokwadi, ndakwanzwa chitouya panext kuti ndovanikashamadzawo kuti kose wazodai, because ndandakasira kuti vachatora uyu neuyu sezvo ndoamai, wotsvaga muyananisi woyananisa mhuri yavo, zvofamba zvirichi mugwara. Mubvunzo wangu, muchiri mese here nomukadzi? Mukadzi pazvino so akarongedza akaenda kwaamai wake. Asi mudzimai wangu ini ndinomuda nechikonzero kuti handina kumbomuti rongedza uende, asi Pindura akarongedza. mubvunzo, uchiri mese here nemukadzi? Ya, panyama hatisi tese, asi mupfungwa dzangu inini mudzimai wangu ari mupfungwa dzangu. Okay, iwe muchiri mese here nemurume? Murume kuitesa asikaizvinoziwana. Okay, uri kuitinisawo kuti kudii? Panyaya dzavo amai vakataura kuti pokuti hanzizona akatuka kuti hanzi kuvhura musuri, ainini handina kupanzwa zvangu, asi vakati iwe usaite basa rekuita makuhwa, kutadza kutora ameguru ako kuti mufambe kuti uone chi chakajawana. Alright, saka dambudziko riri papi iwe mwana? Pamusoro wedare, ambuya vangu havana kuuya kukwanisa kundiudza kuti tifambe titsvage chakajawana. Vakangotanga nekushauda, vakatopera panext door, ndopavakaperera vachitoshauda kwandiri, havana kusvika. Aiwa, dambudziko rako riri papi, mwanangu? Pakuda kuziva chakajawana because ndikushungurudzika. Une vana vanangani vafa? Itu one anga ane 4 years, akawirira mvura musi 1 September. One yanga iri mimba ine 7 months, musi wa4 December anga akawanika akashayikira mudumbu. Andoda kuziva chakadya vana a7. Pamusoro, zveshuwa ndakaona vachibvunzana vari two, vachiti iwe ndwaita makuhwa wekundinyeerei, ende uri tete wangu, chokundinyera newanhu chii? Zvakanzi aiyo hanhu ambokunyeyai, saka ungachikakavadzana kuti anenge kupopotedza. Ndopandakazosvika kuti ko mukuita seiko mwana wangu? Ndakati a amai ava vandinyeya. Chakunyera chii? Anzi varongedza aenda akambodzoka pamba paya. Oh vandazoti ko nhai mukwasha. Zviri nani kuti ufambe naameguru wako. Zvandoda kubvunza munhu waMwari. Mazwi ataurwa ekutuka uri kuyaonawo sei? Handisati ndapedza svika. Taura ndopandinani pandinonyaya ino last time wakatsanangura. Ehe. Ndapedza kudaro ndichivabvunza kuti fambai muone chakauraya vanhu. Ndopaakati ndikutotsvaga inini. Ndopaakatanga kuvhura. Zvikanzi pamusuru penyu pamuroyi. Ndima kadya vana vangu inini mukungosimbirira kuti fambai fambai. Pfungwa dzenyu nenge dzehuku dzinongoparasura. Kamuroyi pamhata pamusuri. Handina kana kupindura. Pandadzoka kumba. Tiri pakati pokudaro. Mwana wangu bva auya. Kamba mai muku. Alright, aiwa ndazvinzwa. Hanzi wakatuka zvawadzokerera kutaura. Pamusoro yedare. Ina ndakuvadzosera. Ndofunga hanzvadzi yangu mashoko yavaitaura uyu achizvinzwa akabva ati usadaire nyarara. Zveshuwa. Handakudayira panguva iyoyo. Ndakabva ndatoenda kumba kwangu. Handakabva ndakavadayira. Kati wauya wabvunzawo padhuze kwete. Wakangotanga nekushaudha uri kumba kwako. Saka toita sei dambudziko racho kuti ripere sokufunga kwako? Tofamba here? Pamusoro yedare. Kufamba kwandinoita inini tafamba ndaneta. Saka toita sei mwanangu? Zvauri kuda ndizvo tiite. Ndikuchema kuti vana vangu vakafa zvishuwa ndikutsvaga chakajawana. Mashoko akataura kuti tsvaga chakajawana yakundinetsa kana pandiri kudya handidyi nekufunga izvozvo. Saka muroyi ndiye yuko. Kwete, havasi muroyi. Pandaifunga zvandandichifunga. Ndaifunga kuti iwe wati waneta, pandaifunga kuti tangire pakuti tokupai kanguva yekuti tokupai mupurisa wedu muno mudare mofamba. Pamusoro wedare. Kufamba tingafambe zvedu. Asi ndatoneta nekuti ase nekufamba nekuti chakadya wana ina handina kuchiziva. Alright. Handisati. Iwe shamwari, muudze mabi ako mukurunga iwe kuti shamwari sori regerero. Muudze. Regerero. Ndinotenda. Wazvigamuchira here? Nepasi pasi pomwoyo? Pasi pasi pemwoyo kuitira mangwana. Wavaregerera? Ndavaregerera. Vakazosanganawo neni Kana parodi. wavaregerera vabate ruoko kuita shaking hands. Ita ndakuregererai kundituka kwamukandiita kuti taura zvawakatuka pano. Ndakuregererai nekunditukana kwamakandiita kuvhura musuri ndichiita basa rekunyeya ndichitadza kufambira vana vangu. Muombera. Right? Mazvita makawirirana. Hatitarisire kubhadharisa. Totarisa kuti kana tataura muchinzwa. Bvisai dhuku musoro mbuya. Musoro wachena kudhaya chete. Asi unofanira kukura nepfungwa zvese. Mazvinzwa? Unofanira kukura nepfungwa zvese. Zvimwe zvinoita vana vadiki unofanira kukura, zvimwe zvinoona zvinopindwa nezvisingataurwi. Kana wakura gamuchira kusangana nezvese, but unofanira kuona zvimwe zvinotaurwa nenguva. Pava apa pane ukama, pauda kutogadziriswa nemi kuti zvinake, usagadzire matambudziko pavanhu. Right, imimi tuibvai, ndapedza. Iwe zvanga zvichitongwa apa hazvinei newe. Iwe zvanga zvichitaurwa apa hazvinei newe. Imi chibvai mapinda mei, torai mabhegi enyu muende. Choverai padhuze. Wanga uchiti kugara kumba kwako, haisi ndo nyaya iri pakesi. Nyaya yatatonga kudhara tapedza. Wanga uchiti kugara kumba kwako, uye ari kugara kumba kwake. Ndobva ndakubvunza nyaya yemukadzi ukati iwe mupfungwa dzangu mukuzviroto mukadzi wangu ndinaye, asi panyama hatisi tese. Unoda here mukadzi wako? Muudze madzimai kuti ndokuda tiende kumba tese. Mudzimai, semugariro wanongoita kubasa kwatinosangana kuye, mudzimai dzoka kumba. Ndo mutauriro wandiri pamberi pamambo. Mudzimai, mhuri yedu inoshupika. Kwatabva kureva. Ngatidzoke tigare pamwe. Mune vana vangani? Tine vaviri. Right, pindura iwe. Rega ndimbokutaurira. Zvose zvaunoona panyika zvinopfuura. Nyaya ngatichitonga inyaya yaamai vako nomukuwasha wako. Hauna kuzvinzwa asi wazvinzwa. Hazvinei newe. Bheke dzokera kumba kumuru. Une nguva yakareba sei usiri nemurume pamba? February sapera. Anorara nani kana akuda mukadzi? Ndiudze. Waitira kumadziro komba? Ndikutaura newe. Eh? Remekedzeka. Musumuke mugirepe kana uchimuka. Mubate muhaki. Simuka.